In Paul Tungwarara's most recent speech, panguva ine chokwadi chobuda pachena, oya achiudza vanhu kuti aiwa musangoteerera mashoko emanyepo. Anoya achivhindikita VP Kosano Chiwenga achiti aiwa VP Kosano Chiwenga pane marumas akauya akatenderera, vamwe vachiti aiwa is the one who was financing, was supporting Bombshell Geza. But anoya panguva ine achitaura what happened behind the scenes, achiti he called VP Kosano Chiwenga in January akauya akadisona akati handizvizivi. I know the one who is sending Geza. Not subscribe or like out on the bell icon. Tipinda panguva ino Christine Charumbira anoposta video vari kunyanga remukomana Tungwarara ranezuro kubudanyira chiti. Dr. Paul Tungwarara has a unique ability to unite his elders, even when the masses seem to be dividing them. A notable example is during Geza's time, when false rumors circulated that VP Chiwenga had sent Geza, portraying Vice President Chiwenga as his master. However, when the special advisor sought clarification, Vice Presidency DG and Chiwenga denied knowing Geza, exposing the lies. The incident teaches us to be cautious of misinformation, to verify facts before accepting them as truth. Many rumors about the Presidium are baseless and intended to divide. We should be aware of their divisive nature. Ndomwe mashikombera kuwana Christine Charumbira vanhu vanenge vachikriticize Paul Tungwarara nekuda kwemapublic displays zvaari kuita achitukirira vamwe achiita sei. Vamwe vari kupoti history is repeating itself. Noda kuti zvaari kuita zvakamboitika muna 2017 vakazviona zvaiitwa naGrace. Panguva ino vanhu vanouya vachiti aiwa kunyange nevanoadvaisiwa nemunhu akadai katovanzwira tsitsi. Makomenzi anopinda achichiti dai wakangwara wainyarara panoitika noise idzi. This boy quite Tungwarara is just repeating what Grace Mugabe did before. The difference now can even affect you munopesvedzera zvenyu pasocial media. Idya unyerere kuitira mangwana. Remember, Mandi Chimene could be your tomorrow. Vanopinda vachiti ukaona uchipiwa advice nemunhu akadai uri padambudziko, matauriro ake ndeemunhu ane makuhwa asina kudzikama. Can't make a public speech in a steady mood. I see too much right there. Kangoma kuririsa zvino padzinotungana dzemudanga to be continued. Ndo mashoko anobuda nyongwa aiwa nemumwe user panguva ine vachiataka Tungwarara vachiti aiwa the ruling party ZANU-PF matongo mekudzikama. Chokwadi chinozongobuda pachina at the end of the day. Bina comment section pindudzwa mafunguro enyu motodiwa pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like channel on the bell icon.